varume no music industry yevakadzi akuempire yekumba kwavo ndokwavari kutonga handisonzwisisi. Welcome, Platinum Vibes Podcast. I am your favorite musical host, Njonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest. And Nasi, I'm one of Tanya Ashley Shoniwa, aka Tanya Tsotsi. I know I'm Muskana, I'm 8 years. I'm in music industry. And then I'm a feature, I'm a big artist, Siana, the likes of Anna JC, I win the president, and the late Soldier Love. And then kuti Tanya Tsotsi anga kunyatsoziva kuti kuna kumashwesti akwaita mere kune musikana ari kupisa kuti tizoziva kuti Tanya Tsotsi pamwe pacho tinotaura kuti inyaya yeCup Clash 2024 kusvika tazomuona kuStar FM achiclasha nevakasiyana tikazoona kugomba musikana achiperforma zvemhando yepamusoro. Nhasi ndiyo tine hurukuro naye pano paPlatinum FM Platinum Vibes Podcast. Tanya Tsotsi watatini zviri sei? Ndiri bozvo singaiti ari sei madini? Ari bozvo kuti pari pajeni wafamba zvakanaka apo? Tafamba mushe mufungi. Tafamba bo. Zvokuti zvese bo. Zvese bo. Unozoti wataura neni kuti ndichiongorora ndichiona kuti 8 years music industry. But 2024 ndobva raita rako yere kuti uri palimelight. Rekuti munhu wese ari kuziva kuti ariko mubhebhi ane rimwe vocal rakapenga rekuti achiimba pa1 song anenge aine 10 mavoice. Feeling yacho yakamira sei? Ndinonzwa kufara zvekuti ndikangotaura kuti ndimwari. Chekutanga kuti ndimwari because ndiye munhu akaita kuti zvese izvozvo zvinge zviri pamunhu iyeye. And izvi zvekuti ndaapo palimelight ndimwari futi because tanga tane nguva tichigwesha pasina iri kuchinja. So I think nguva kana yakwana mwari anongoita kuti zvinhu zvavo zviitike zvega. Pakugwesha kwawaita kapasina iri kuchinja ndingade kuti utaure neni kuti problems unotaura kuti Njonda Kadzi yakanditarisa pa8 years ago nokurodza kuti munhu ane patience. Uri munhu anenge achinyatsoda chinhu chake pamwoyo kuti unoramba uchishingirira. Ndingangoti pane zvakawanda zvinotitarisa kuti tinge tichienda kumberi. I think even mari chaiyo ndo chimwe chinhu chaitira kuti tisaende kumberi. Even sponsorship, production chaiyo vashoma vanhu vamwe vanokwanisa kushanda newe. Saka zvinoita kuti zvidzosere kumashure a lot. Zvinhu izvozvo zvakandisira kumashure a lot. But then I think now zvabo because of Cup Clash. Watanga kuonekera. Hatiri kuziva kuti wakaenda kuCup Clash uriko kugomba ndokupinda mufirst round musikana ndokupisa ndobva wapinda musecond round dhuma naIkend anova ari ndiye queen weCup Clash 2024. Tanga tina madzimai. Ndo zvakaitika uchipinda namadzimai muri musecond round ndopa wakazobudira ipapo ndozvawanga wakatarisira here? Ndingangoti ndizvozvo zvakaitika ndo zvaifanira kunge zvakaitika izvozvo musi iwoyo. But then kutorowa ngoma munongoziva kuti tinotorowa but zvemusi iwoyo ndizvozvo. Saka wakafila sei nesituation uchiona kuti ndakatarisira zviombe but now just like that? I think zviombe ndo zvakatoitika. Handina zvimwe zviombe zvandakanyanya chakakosha chandainyanya kuda kuti ndikwanise kuzikanwa ndikwanise kuonekerawo. Izvo zvozoti vahwinowo aiwa tinotofara nazvo because mabhebhi tanga tagarisa tisinawo umwe munhu ari kuchimhanya. So zvese bo. Maringi unawo Tanya? Ndiri kunyatsoona maringi akawanda asi handisi kuona ringi ipo. Are you married? I am, and I anongondireminder kuti ndizive kuti ndiri munhu wemunhu. Ndosa wakamaisa ro. Yes. Ukaziva kuti unongori smart foot. Saka pamaprojects akamira sei ati tinge tiri kutarisira mafuture projects? Mafeature, maalbum kana maEP tine zvatiri kutarisira here? Mangoma ari kutouya akawanda guys. Ndingangoti chandingangotaura ipapa watch out for collab naKido Bang. Mamanje zviri kuuya saka garai muri ready. And even mamwe maprojects achauya. Tine mamwe maprojects atiri kuita evasikana, tine mamwe maprojects atiri kuitawo kumamwe mastudios. So mafireworks achauya guys, so be ready for that. Inspiration kana collaboration yaunotaura kuti iyi ndo yandinoshuvira mulife? I think Felinandi. I feel kuti tikaita collab naFelinandi ibo inenge iri bo. Man. Saka top 5 yako kumamale artist muno muZimbabwe? Varume. No. Ndikunyepa.
Master H. Master H. Pana anonzi Martin Yuda. Pana anonzi varume guys kadini ndinganyepe. Aunakirwa nawo. Ndezvimwe zviya asi vandataura ivava ndo vandingangotaura. Ko kumabhebhi. Mabhebhi tisingaise genre. Kungoti ma-artist. Masike Felinandi. Nevamwe vandaishanda navo vese. Including Kido Bang, including Ana Lady D, including Ana K Queen. Ndo vari patop 5 yangu. Ndo vanongoshava vanopisa. Semunhu angaine 8 years uri mumusic industry. Aino kuti waiongorora nekuona nekunzwisisa. Semafungira ako chii chakaita kuti vakadzi especially kuzhanira rauri rezimbabwe hamukwanise kukupidzana nekuva neconsistency seine varume. And I think badness yakawandisa, kugairana kwakawandisa. And I do believe kuti even shoko raMwari rinotaura kuti let love lead. Tikaita rudo pachedu hapana chinoramba. Saka I think rudo ndo tifanira tanga taita rudo as sisters kuti tiende kumberi. Saka muri kuleka kudanana pachezvino. Ndo waona kuti vamunotaura kuti Njonda Kadzi tinge ndo zvinotitarisa kuti isusu sema-female artist. Yes. Tinge tiri kukwira mastages ekunge muri kumusoro. Saka tingati ndo same reason here yekutoti mutongo ine masalad kwakadzi. Masalad. Nawo yemasalad nangu andizoziva yangu pamasalad apo. Asi nini chingoziva kuti handisi musalad. Iwe hausi musalad yamani. Tanya. Tinotaura zvinhu zviri famous. Zvamanje manje kuvakadzi vari kupisa kana kumasocial media. Kuzimdanzo yes, muri kupisa zvekudaro. But pamatrending, pamachichichichi. Masalad asi kutonge mumusic industry yevakadzi. Aku empire yekumba kwavo ndokwavari kutonga. Handisonzwisisa. Kumba kwavo ndokwavanotonga masalad. Kwete kwedu kukingdom yedu yengoma. Unotaura kuti maapisa. Aiwa vapisa. Havana kaningirini kavari kuita. Plus handingangotaura nemunhu ane pattern rake. Ivo vane pattern ravo isine pattern redu. So mvura neoil hazvisangani. Hatife takafananidzwa. Indira zvakanakisawo zvemhando yepamusoro hazvona. I thank you so much Tanya. Mashoko ako ekupedzisira unotaura kumafans ako. Ndoda ngotaura kuti rambai muchitisapotawo we as female artists. Tikutarisirawo kuti upenyu hwedu huchinje even through music. Because ndo zvatinogonawo. Saka please mafans musubscribe, mulike, musupport maworks edu atinenge tichiita kuti tikwanise kuenda kumberi. Thank you. Wagona singati nanda wanga wangosarira zvawo mubvunzo yowo. Kuimba zvako ndozoti uchazogotiimbira. Wataura kuti you are married and maringi ako anenge achirepresenta kuti urambe uri uchizoti neni ndiri munhu womunhu. Unozvibhalansisa sei nemangoma uyezve murume wako anozvitora sei? Ndinongotenda Mwari because ndakasangana nemunhu anondinzwisisa. Me nditete vangu, ndiamai vangu, ndisisi vangu, ishamwari yangu. So music yanotoinzwisisa plus he is also an artist. Saka kubasa ndo itori lifestyle yedu yengoma. So zvinhu zvinotobhalansisa zvakanaka. Hatisati tane mwana zvedu saka chimbori musikana nemukomana saka zviri kutobalansa. Zvakanaka zvakadaro. Kubva waenda pa-limelight, pa-sport, watrenda, pa-cup clash, ma-interviews, kubva kunana Star FM, ma-clash, vanhu vese vari kunakirwa. Life yako tingaiti yachinja sei and how are you managing? I think apa zvinhu zvachinjawo mbichana pakuti takukwanisa kudedzwawo. Tiri vanhu kuti tanga tisiri kudedzwa kunzi uyai mushande kwakati, uyai todaita maworks nemi so. Saka zvachinja especially there. Takukwanisa kutoita maworks zvekudaro ndo pazvachinja. There you have it. Inonzi yePlatinum Vibes podcast enandi naTanya Ashley Shoniwa aka Tanya Tsotsi achimboti pa-cup clash yake review uyezve nekuti look deep panyaya yemusic journey yake nepersonal life yake kuti just tinge tiri kungomuziva kuti musikana akamira sei and then ndizvo izvo zvainasi kana uine zvimwe zvauda kunyatsonzwisisa kana zvauda kubvunza ndope pane chingoti kuti mucomment section ndo munenge muine yese anozongoziva musikana zvekuita kana next time pa-next round pa-round 2 paanodzoka tinenge takupinda nemomo kuitira kuti urambe uine update pamunhu wako waunenge uchifarira. Tanya Tsotsi ndiye wanga tinaye ndonzi Njonda Kadzi. I came from West. I am the best above the rest. Let's call it a day.
usavengeta kowaza tadyara penda rangu zita uchisembea unorara chera gomba wachitu akudara pashona semura chitu wobora anchavengekaini aichatsomeka kwidza hove muti yazvigoneka wadena mangwiro wotogwinya vendeta wanu wichirinoita hono dzeketseketsa amapiano aya avachandikwanisa extra time undomwaya kuvashamisa ndiri pastage vanosaya kuvabhengesa apunyaira azoshaya kuvapfuwisa amapiano aya extra time undomwaya ndiri pastage vanosaya apunyaira azoshaya zvamanje manje ndikuda hono zvamanje manje ndisikukabira mutonyo zvamanje manje ndiri witiri nemukonyo zvamanje manje nashidhame ono zvamanje manje ndina dedi vako uchidripa zvamanje manje jemasoni yandina kuchipa zvamanje manje matsotsi